born in 1963, ndobva afamba necareer yake basketball. Zvichidaro, one day in the year 2003, Michael Jordan retired achitambira Washington Wizards. Could this be the Michael who retires? Vanoona wrestling vanozamuruma Shawn Michael. Now Shawn Michael was a very good wrestler, and aiti kana akuita zvinhu zvake vanhu vese vainakidzwa. Born 1965, but in 2010 he retired. Could this be the Michael who retires? Let's turn our Bibles into the book of Daniel, chapter 12, verse number 1a. Tichangoverenga ipapo. And the Bible reads, at that time, Michael shall stand up. May the good Lord add a blessing to the reading of his word. Bible shoko ra Mwari rinotiburitsira pachena mumwe murume anonzi Michael. Michael the archangel, mutumwa mukuru anozikanwa kuti aripo pakudzikinura vanhu vake. Daniel achinyorwa, chapter 12 is the last chapter of the book of Daniel. Ndo pakuintroducwa Michael. Paitwa introduction ya Michael, Daniel anobva audzwa kuti zvimwe zvese zvinogona kunge zvichazoitika nekutora nzvimbo may be too difficult for you to comprehend and write down. Just note that. Close the book. Kana warivhara, vanhu vachararama nguva iyoyo vachanzwisisa kuti Michael kana osimuka chii chiri kumborehwa. Ndauya kuzokuudzai kuti takararama nana Michael vakawanda on this planet earth. Michael Benura, Michael Jordan, Michael Shoemaker, Michael Akangari, Michael Jackson was a singer, Shawn Michaels. But all these Michaels, kunyanga wakabatanizwa, they will not surpass Michael the archangel, Jesus Christ himself. Now the Bible says, Michael shall stand up. Michael achasimuka. Iye zvinoagera ake pachigaro, zvinoitika zvichiitika. But what we understand is that it's a matter of time. Mukuzara kwenguva, Mikaeri achasimuka. Now mukaona Mikaeri asimuka, zvinoreva kuti pane zvinenge zvakuitika. Mikaeri hangosimuke pasina plan yakanangana nevanhu vake. So when Michael stands, it means probably he now has a journey kuya ku planet Earth. Saka Michael kana achinga asimuka, uyo mutumwa mukuru, the archangel, haazongosimuka achizotinyadzisa. Anosimuka kuti apedze basa raakatanga. There is a lot of work that has been done or started in us. Jesus Christ is a day that you finish it. He who began his good work in you is able to complete it. Now Michael, one day church, achasimuka. Asimuka Bible shoko ra Mwari rinotaura richitsigirwa nemunyori achinyora anoti there is a time that will come apo ngirozi dzakabata mhepo ina dzenyika dzichishedzera nekuneta kukuru, dzimwe dzombouya iwe dzombodzitsiura dzoti varume musaregedze kubata mhepo idzodzo, rambai makashingaira nekuti pane programu iri ongoing iri kuitwa naMwari yekuisa zvisimbiso pahuma dzevana vake. But I'm here to tell you that the program will not be ongoing nekusingaperi. Ine musiwa ichapera. Kana program iyo yapera, the angels will go and report to Michael, who is in the most holy place. Michael, the job that you had sent us on planet Earth is done. Basa ramakatituma raita. Zvinonzi kana zvichinge zvaitika izvozvo, Jesu achashedzera uyo wakaipa, ngagara akaipa, uyo akanaka, ngagara akanaka. He who is holy, let him be holy still. Kana program iyo yaitika, Michael will gather his angels. Michael angaridza vatumwa vake, achavaudza zvakanangana nekuenda pa planet Earth kunotora vanhu vake avo vanoita kuda kwake kubva zvino nekusingaperi. Pane vanhu vakawanda vakamirira kuya kwa Michael. Zvinonzi nemunyori mwe musachinyora, there is a time that will come apo paakaoneswa mukuraridzwa kwaita pane vanhu vazhinji vainamata Mwari, but mukunamata Mwari kwavaita
pane matambudziko mazhinji aivawira. Pati matambudziko achivawira, rimwe zuva vanoti vakatarisa vanoona kumabvazuva kune chinosimuka chiriko chichiratidza kuti chiri kuswedera. Chichidaro vanokwenyana vachinongedzera. Tarisai varume, pane zvoitika. That is the desire of ages. Chishuwo chemakore. Vakachiona vachitarisa, vanoona kuswedera kunenge kuchiitika. They agreed in their minds. Voti saIsaya huyu ndiye Ishe watanga takamirira, naizvozvo tichamuchingamidza. They look at Jesus as he approaches. Chii chinenge choitika? Mikaeri anenge akuuya. I am here to tell you that one day Jesus is coming back again. It shall not remain so. Jesu mukuziva kwake nekuda kwezvinhu zviri kuitika zvaanenge achiona time and again on planet Earth ari kumusoro kudenga, haazorambe akagara pachigaro, haazorambe ari paari, asi achasimuka. Ende kana asimuka Mikaeri uyu, kana achinge asimuka, things will not remain the same. Maiziva here vanhu vaMwari kuti zviri kupindana nevanhu iye zvino zvakakura zvekuti Jesus should come. Vaimbe vogara pasi kuti dai Jesu matura mutoro unotiremera. Vamwe vogara voimba nechirungu, it's not an easy road, but I am here to introduce to you Michael, the archangel, achapedza zvese izvi. If Jesus or Michael does not come, he has a lot of apologies to make. Anofanira kuti atange kumashure kuna naAdamu. Oti varume, ndine urombo, I'm sorry, ina handichauya. Ndakakudzingai muEden, mungadai makaenjoya murimo, but ndakakudzingai nekuti ndaine program yekuzouya ndokutorai, handichauya. Anofana kubva ipapo wonoona naAbraham. Abraham, sorry, ndakakusimudza kunge chituta, ndikati enda kunyika yausingazive ukaenda, but I'm sorry, handichauya. Anofanira kubva ipapo wonoona naStephen, onomuti sorry, wakatemwa nematombo iwewo, wakaramba wakatarisa kudenga uchiti Ishe ndoisa mweya wangu mumaoko enyu. Sorry, I'm no longer coming. He has to apologize. Jesu kana akasauya, if Michael does not come, anofana kuya kugeneration yedu apologize. Varume, especially youth, sorry, mukadai makaenda kunoona zvese zvinonakidza, makaita zvese, mukadai makaenda clubbing imimi, asi makaregedza muchita kuita zvaJesu, mukadai makaenda kuma live shows zvechokwadi, mukadai makaenda makanoona vanhu vamunofarira vese muri pama live show, nziyo dzenyika dzinonakidza zvekuti mukadai makanoona zvakanaka, dzimwe dzacho mukaparidzirwa pama youth camp mukadelita. Very sorry, handichauya. If Michael is not coming, he has to come apologize kumadhara edu kuti madhara makatenda muevhangeri yekuti murume umwe mukadzi umwe chete mukasiya umwe achipfuura semusingavaoni, mungadai makanakidzwa makatora vamunoda. Sorry, handichauya. He has to apologize to our mothers for making them vanhu vasina kukwana, vachigarira vana pamba, ana baba vasipo, vachiita zvaJesu. Anofana kuuya apologize kuchechi yese. Sangano, ndine urombo, makaita zvekunamata muchisiya zvekuti mutandare, muchiti ndichauya. Asi ndauya kuzokutaurirai Mikaeri wandiri kutaura nezvake. Michael uyu, he has no time to apologize. He has no time to retire. He does not die. He lives forever. Saka nekudaro nengari yekuti he has no time to apologize, he is coming. Michael is coming. Things have changed, vanhu vaMwari, and we need to be very careful. Mazuva ari kufamba, zvinhu zvazvaiva pakutanga hazvisiri zvazviri mazuva ano. Zvinhu zvashanduka. Mukaenda kubhora munononzwisa kuti vanhu vakaita mbiri kare, vazhinji vacho vakavigwa. They are no longer there. New generations are upcoming. Maiudzwa zvevanhu vakawanda, vamwe vakatamba paWorld Cup hatisingagone kuziva kare kare. Their names being mentioned. Vakaita mbiri, but most of them were buried. Vamwe vakatambira maWarriors, vamwe vakatambira na Dynamos na Caps, but most of them were buried. We now have a new generation in picture. Zviri kunongedzera kuti chii? Mikaeri akuda kusimuka. Michael is coming. If you go to the music industry, kare vanoitera na system tazvida, nana Dembo vachitera chitekete 14 minutes song ichirira, munhu achiterera achitamba, dikitari chibuda, vachiterera ndaimbo woforomani papurazi, asi zvakapera. Ndauya kuzokuudzai, there is now a new genre and generation of music. Zvatosiyana, mazuva ari kufamba, zviri kunongedzera kupi? Michael is coming. Katocherechedza iye zvino, even in this world, things have changed.
hapasisina zvino zvekuti kana makatarisa munoti izvi ndo zvakanga zviriko kudhara. Even the products have changed. Vanhu vakungotaura dzangu ndangariro. Taimboshandisa mastamp matsamba kuti aende. Ezvino ya WhatsApp. 2 weeks munhu akarindira tsamba. Yaenda kuti idzose reply. Mwedzi wotokwana. Asi iye zvino in a split of a second zvinhu zvatofamba. Mazuva ari kupindana. It's pointing to the coming of Michael. Vakachenjera vese ndevanogadzirisa nyaya dzavo. Mikaeri asati asimuka. For I know one day Michael is coming back again. And when he comes, he shall resurrect the dead and take them to heaven. So we have an assurance that one day, nekuda kwa Michael, we shall be in heaven. Kungomunamata, nekumteera, anotisesedza, kutisesekedza. Ndizvo mweya unogona kusesekedza. Asi Mikaeri achasesekedza vanhu kuenda kudenga. Michael is coming kuti atisesekedze. But only those vanenge vakaita kuda kwake, vakagadzirisa nyaya dzavo naKristu anoponesa. There are a lot of people vari kurarama sekunge vasiri kuona kuti nguva iri kupera. Pandava kuzokutaurirai kuti Michael is definitely coming. A story is told. Rimwe gore pane varume vakanga vaine unyanzvi kuchenjera kwavo vakagadzira a very big boat rainzi Titanic. Building it took them time. Vanotaura pamusoro penhoroondo vanoti kuvakwa kwaro chete kwakaita kuti parasike upenyu kana kuti pafe vanhu more than 2,500 by construction only. Vamwe vachidonha vachikufirapo, vamwe vachitsitswa, vamwe vachibayiwa nemasimbi, vamwe vachisanganika netsaona. More than 2,500 die. Chikepe chinopera, chikepe chapera. They were supposed to set off vakananga ku New York. Chaidhura kupinda nekuti vanhu vaipindamo vakanga vari vanhu vakanga vaine mari dzavo. Makanga mune murume ainzi John Jacob Astor. John Jacob Astor was a billionaire of that time. Akanga arimo muchikepe nemari dzake. Chikepe Titanic vakanga muina Madame Margaret. Madame Margaret vakanga vaine mari zvekuti history says he had 12 maids. Amene kuti vakanga vari veipa, vamwe vebhutsu, vamwe vemusoro, but vakanga varimo vaine mari dzavo. MuTitanic makanga muinevo vaita zverudo, Rose and Jack Dawson. In the Titanic there was the best communication personnel, Jack Phillips, mukomana weIT akanga akadzidza. Titanic yakatora the best world captain of that time, Captain Edward Smith, ndovaichikaira chikepe. MuTitanic vakati hatingaende takanyarara, tinoda music. Vatora the band rairira mazuva iwaro, Sir Wallace and his 8-man band. And the Titanic set off. Chasimuka chakuenda, chikepe chinoti chichifamba, vanhu were so excited. Mukomana akapindamo nemari yenjuga. Zvinonzi akatombanya chikepe chakutoenda, akati ndipinzeiwo itai ndikwane. Zvikanzi aiwa mari yako wanikwa, zvikanzi aiwa ndatamba njuga mazuva akawanda kuti ndikwidzewo muchikepe. Got into the ship. Then it set off. Chasimuka, people were invited for comments. One of them anoenda pa comment yake anotsika ipila yeTitanic kuti this thing is very strong. No one can destroy it. Not even God himself. Now church, one of the senior preachers in the Adventist church has a statement to make. Anoti, when you fight God, nature joins its master. Funzai Faro. Angoti Mwari ndiani matashi kanobva aita kokasa. Imi, pane vari kuti Mwari ndiani kumusoro. Kutuita sei. Zvikanzi taigona kutuma munhu anogona kuenda unovaona utaurana nawo. Zvikanzi no, zvinogona kunetsa. Let's do a solidarity march. And ikoko. Then the frogs marched in a split of a second. Pharaoh knew who God was. Saka nature yakatianzwa munhu achiti hapana anoparadza ichiro Mwari achigone. Ndinoona mvura ichizerezerana. That's my imagination. Imi, hanzi nemukomana uyo achiparadzikira. Toita sei? I see waters coming from different provinces attending the Politburo with an agenda that someone had said God cannot destroy this thing that was created by a human being that he created. Mvura dzinouya from different provinces nema suggestions. Pamwe dzekumanikale ndidzoti
kana adaro munhu iyeye ngatingosvika tibhoile over boiling point tione kuti chinorarama here tichinyungudutse. Vamwe vachiwa nemasuggestions pamwe kumatebhleri mvura yoti aisi ngatingopwai let's run dry tione kuti chinofamba pai. Dzimwewo dzikauya dzotaura zvakasiyana siyana until imwewo mvura from another province. My imagination tells me yobva yati aiwa resolution yataakupasa ndeyekuti let's just be humble enough and freeze and form an iceberg. Kana tadaro tobva tamira hedu votirova nechikepe chavo. Titanic inonzi ichifamba, the communication came from California zvikanzi you are moving at a very fast speed, but havana kuteerera because vaiti chinhu chakasimba. Ndobva Titanic yanohita iceberg, yahita iceberg ndobva yabvaruka. Painobvaruka mvura inotanga kupinda pasi, kune vane mari shoma vanomhanya voenda kumusoro kuti the Titanic is sinking, mvura iri kupinda. Of course vaitaura nechirungu, mvura iri kupinda, mvura iri kupinda. Zvikanzi nyararidzai vese vari kuridzaridza, ndobva vanyararidzwa nemunhu akanga akabata tsvimbo yeruzha. Zvikanzi mukomana ane nyaya ari kutaura, but ndoda kuti timupe nguva ataure. Zvikanzi taura shamwari, zvikanzi the Titanic is sinking. Zvikanzi thank you, joke of the voyage. Tatisinawo chachiti entertainer, uchiona tiri kuno kumusoro, ungadzokera hako pasi. Ndobva vanhu vaseka vafara, music ndobva yasimudzwa. Pavanoda kuti vafambe vachidzika, ndobva mvura yati wa 5,000 gallons of water per second, and the reality gripped their minds. The Titanic was sinking. Zvikanzi toita sei? Captain Edward Smith vana nemaradi zvinononoka uya utitsanangurire chii chiri kuitika. Une news here? Zvikanzi ndinadzo. Zvikanzi ndedzekuti zvikanzi rescue team is coming and it's coming in 4 hours. Zvikanzi at least rescue team is coming. Zvikanzi what else do you have? Zvikanzi the Titanic is sinking in 1 hour. Zvikanzi usaite zvemafanizi ufire you. Zvikanzi consider myself fired, I have resigned. Vanhu vaMwari, there was chaos. The Titanic was sinking, mvura ichipinda pachifiwa, and there was no rescue team. The lifeboats that they had anga ari mashoma than carrying capacity yevanhu vanga vari muTitanic. Chichinonyura so chichienda. Say Wallace and his 8-man band, history says vakamira ndobva vasiya jazz nerock yese yavairidza. Then they switched their musical instruments and their music, and their lips began to sing, nearer my God today. But it was late. I am here to tell you that Michael is coming, and when he comes, you will take all those vakaita kuda kwake kumushawo kumusoro kudenga. Zvinogona kuzonyadzisa, kuzoimba rwiyo rwokuti pedyo nemi Mwari asi tanonoka. Blessed are those who will be reminded that Michael is coming, and as they are reminded, they will know how to rightly place themselves kuti Jesu kana achiuya avasvikire vari pakanaka. May God bless you. Amen. Ridzani turi neinzwi guru, Jesu unouyaje. Farai wafambi tendai imani, Jesu unouya. Born in 1963, ndobva afamba necareer yake basketball. Zvichidaro, one day in the year 2003, Michael Jordan retired achitambira Washington Wizards. Could this be the Michael who retires? Vanoona wrestling vanozamuruma Shawn Michael. Now Shawn Michael was a very good wrestler, and aiti kana akuita zvinhu zvake vanhu vese vainakidzwa. Born 1965, but in 2010 he retired. Could this be the Michael who retires? Let's turn our Bibles into the book of Daniel, chapter 12, verse number 1a. Tichangoverenga ipapo. And the Bible reads, at that time, Michael shall stand up. May the good Lord add a blessing to the reading of his word.